kulendi bata nzeve dzeZanupf ndichibata mhuno richirwera pasi munin'ina bata Kulien TV yamakateerera kudai so ndiyo Kulien TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndauya ndine ma-updates, zvinhu zviri kunetsa, pari kupisa, pari hot, zvinhu hazvina kumira zvakanaka, especially kuZimbabwe iko zvinezvi. Vakomana, nyika inonzi Zimbabwe yakarwirwa, yapedza kurwirwa, yakafirwa. Kune vamwe vakatoenda vakatofa chero vasina havo kuzokwanisa kuzonyatsoisunungura, asi yakarwirwa, ine mudzimu. Ende futi kune varimo futi munyika macho vanonamata mumwene muzvokwadi. Saka nyaya idzodzi hadzisi dzekutamba nadzo. Nhasi tiri kuona pane vanhu veZanupf vaita accident vakafa paspot, pane patunzi pafa munhu on the spot. Ende pamuri kuona apo, this is a Zanupf scarf. It's Masenda's car, ndo pari kutaurwa kunzi Masenda's car involved in an accident, in a head-on collision with a bus, paroverana nebus. And you know the commentary pandatanga kusangana nazvo, because inini pandangoona nyaya ndangoti munhu weZanupf ndanana. So pari kunzi unozvishaya kuti vanhu vanenge vachimboendepi uye kunodii chine musoro chiri kutaurwa zve2030 yakaora kudai. Sources on the ground have so far confirmed the death of one lady and others seriously injured and admitted in the intensive care unit. Scarf iyo yamuri kuona iyo iri kungoremberawo vanhu votadza kutenga chikafu kuti vanhu vadye, instead votenga havo scarf. You know, there are certain things zvokuti zvinenge zvaakuzotaurwa nevanhu vangonanga scarf, because you know it's bit scary kuti unoona paaccident scene chinhu kungosara chiri chipenyu iscarf, but for the why vari kungotenderera vakaroverera mascarf. And those guys ukaona ukasangana navo muroad madriver mazimota mahomba uri kuita kungouzwa iwe, hanzi vari kuita zvavanoda zvese chero kakukata unomuite chei akaroverera ziscarf, vanenge vachinyatsozvifila. But abero tikati pafamba Satani here kana kuti pafamba Mwari, ameno izvo zvinoita kuzonzwawo kwamuri kuti imeme munopaonawo sei kuti chii chanyatsotora nzvimbo ipapapa. But situation haina kumira zvakanaka, hamadzadiwa kuti unongozoti panongonzi pangoitika that tsaona iyoyi atori ma1 chaicho. Ndichibva ipapo ndikusangana na Weeknell Chivhayo ari kudzika mundege mumadzika aenda ari mupresidential helicopter aenda kuzvishavani ngoko akuchicelebratewa birthday president Mnangagwa. Hakumanaka. I don't know. Because but the president and his wife Auxilia can be seen inside the helicopter. Pakashata. Vakutofamba vese atomwanawo. You know the funny thing, this guy he almost sent Emerson to go and see Victor. Those are toitika Nhas. Kuti atongoti andakutotengera vanhu mota pachichichi. I understand zvangu kuti mudzizacho anogona ngatotenga zvatotenga something anditi ichi muchinyararire ndobaregedza kuti ndakutokupai imimi pachipa vanhu. Zvimwe zvacho anenge akutyava kunyora, but vanenge vatoendesa zvavanenge vatoendesa. You know, this is something very terrible and zvinyatsobata vanhu zvakanaka zvakakuti kutongokuona uchitongounzi ungobuda imomo ungofamba navo ameno madhira avo. We don't know kuti ndeipi inenge ichiitika, because zuro ndizuro vanga vari vese kudhirire kuChina. But without wasting much of your time, tiri kuona futi zvakaitika. Imwe nyaya iri kutaurwa panapa pari kunzi zvoni the agreement signed in the presence of Deputy Tourism Minister Tongai Mafidi Mnangagwa will see IGG establish a special purpose vehicle with outcomes consulting to manage its local operations. IGG was represented by the partner Mr. Isaac Kasem and the global CEO Mr. Andrew Hammond, while Outcomes was represented by chairman Mr. Kudzai Owen Mnangagwa. Chinhu chemhuri munhu wese akarova scarf. You know, the funny thing, investor wacho ari kuda kuya unoinvesta bvatorova scarf. You know, pane zvimwe zvinhu zvisingangonyatso make sense. Ndakamboona a certain video rimwe stupid journalist akapfeka scarf ari kuinterviewa munhu kuti imi muri kuita sei, uri kuinterviewa munhu journalist wakarova scarf, munhu uri kuinterviewa akapfeka scarf. Chii chamuri kunyatsoita? Because iwe unofanira kuuya wakamirira vanhu ka. But you know something like this chinhu chokuti achisingotitira boso vana vachango chinhu chemhuri, madhirisi ari kungosainwa ndezvevana. So ndo pari kunzi yo komanaka
this is more like a joke. Ndozimwe zvinhu zvine zvakuzotora vanhu because vanhu havasi kufara. And futi imwe nyaya yandiri kusangana nayo muchandiregererawo because maupdates acho akati one day saka ndinoda kuti ngoti nditry kudzibatanidza nyaya dzacho otherwise tikasadaro hatikwanisa kudzipedza. Tabanumpofu uyo lawyer raadvocate Nelson Chamisa taakutaura mazi lawyer mazi gweta vanomirira vanhu kana dzanyaya dzekumatongerwo enyika izvo vakachimaster ichi vakadedzwa vakadaira uko ndokufield kwavo. Ari kubuda panapa ari kutaura ane zvekutaura pamusoro pa comrade bombshell Geza, you know, the whole thing chese chiri kuitika kuti zvakazoda because ndona vanhu varitaura zvakawanda wanda vamwe vakamboti but Chamisa ari kuzoignore revolution vamwe kuti aiwa but Chamisa waya achisiya zvakadaro zvakawanda zviri kutaurika pamusoro penyaya iyoyi. But ndiri kuona Tabanumpofu uyo lawyer advocate Nelson Chamisa ndozvatomuziya nazvo with the fulcrum but 2018 election paya makamona ndiye akazobuda after pakunzi ma-election abiwa ndiye kuenda kuma-courts where aimirira advocate Nelson Chamisa achiti we can't keep hanging on what Geza Chiwenga says or doesn't say in our fight against the ignoble ZANU-PF despotism. By doing so, we have let ZANU-PF control the story of resistance. The real failure is that we haven't put forward a credible alternative to Mnangagwa's destructive rule, a damning sign of our lack of belief and vision. An alternative to Mnangagwa must be aimed at destroying his and ZANU-PF's politics of ruin and yet like Pharaoh. ZANU-PF will not let us go unless compelled by a strong but legitimate end. Yes, support Geza's fight, which is Chiwenga-centric, but we urgently need other leaders untainted by ZANU-PF's politics of greed and entitlement to step up, define the alternative, lead from the front and offer believable and tangible hope. It's a collective effort and gaslighting one man will get us nowhere. ZANU-PF is a force hardened by years of cruelty and strengthened by unrestrained thievery. It won't be beaten by petty organized feja politics. In fact, it takes more than a clean and righteous spirit to defeat ZANU-PF. That's advocate Fulcrum Tabanumpofu. Mashoko avari kubuda vari kutaura unozati nyaya zvinhu zvacho zvekuvhiringidza unongorekana wango erekana watopinzwa muzvinhu unongorekana wakutotaurawo zvimwe zvinhu. It's like but munhu wesewo ane something chaanengada kutaura angada kungonzi angobudikirawo ataura but muchidimbo vari kungoti chinonetsa musangomirire kuti Geza akuitire zvinhu makagara and that's the politics dziri kuitika paZimbabwe. Vanhu vazhinji muda kungoti Geza ndiye ngauya amhanye chinhu chese ichi panodiwa kuti imimi wacho futi musumukawo sevanhu because hazvichibatsiri kungoti tiri kusapota mudhara akati garai mune data tengai data action muchanakirwa mai manje mototi ya takutotenga data motenga data. Kana matenga data pane support inonyatsodiwa pazvinhu. I understand kuti mazimba vangwara mazuva ano. Ndakatombobvunza umwe munhu achitonditi iwe uri kumbozviona sei zviri kuitika izvo. Ndikati chandingakwanisa kungokuudza nje kuti mazimba vaita sei vangwara tichitodiscussa a certain issue tikati kungwara kwaita mazimba uku manje uku hakusisiri kumwe kwaiko kungongwara zvekungoti vangwara zvekudinga but kwakungwara kwokuti havachade kushandiswa nemapoliticians. Ndonyaya imwe ndakaona saka mazimba vakuti chero vakaudzwa kuti zvakazvaka but anoziva kuti apolitician anoriska munhu wekuti bosi kuti uiti unodhila nemunhu uchibhanditi kuti akambogara mujeri ajaira hatombovhunduke kuti wazoroveka wazoita sei. They don't even care. Saka zvaanongoita munhu yeka anongoziva kuti alright imimi kana muri kuda kundichallenge ndakambogara kamujeri ndakasungirwa nyika iyi chimbopindayo nemo titese mufambe nzira ndakafamba because he knows kuti akapotsana nerufu kakawanda munzira iyo. Saka anokuti chimbofambawo nenzira yacho uzive kuti zvinhu izvi hazviuyechi nyore. Saka vanhu manje ndopaunozoti aiwa mapoliticians edu manje atinawo mazuva ano vanotyira nyama yavo kuti dzisangane nekurohwa kana kuita sei. Vanonga kuti mimi vanhu chipfuura ine ipapa ndo zvimwe zvezvinhu zvakonzeresa pakuti vanhu vakazovharwa kamuna 20 something paya 2017 vanhu vakariska vakanopinda marodhi vakaita sei and return yacho vanhu vakazongoona kuti vanhu vatakatorwira vashoma kando vakutobenefita pachinhu ichochi. Ndakatomboona umwe achipopota kuti isusu ndisu takazotumwa tichimhanyira tichidededede but pakuriwadwa zvinhu tisitaimhanya chinhu izvozvo pakuriwadwa hapana kana imwe nyaya yatiri kusangana nayo. And ipapapa unoziva kuti the funny thing ndiri kunzwa futi imwe nyaya pari kunzi chiwe villagers first eviction a ZANU-PF aligned Barange Church build school. Aya minda imwe ikutorwa iyi vakatoenda zvodiko vakomana. Unozati vanhu vacho unonzi saka minyika yacho unonzi yakazorwirwa yakadai so toda kumaintaina
kuti Zimbabwe will never be a colony again, saka toda kundamba tichimaintain that is ngikini mastatements iwo akataurwa kubva kumashure kubva kune mashure kuno madhezi ana Mugabe totogara tizoti Zimbabwe iramba yakadingina iyo nyika yacho chitorwa mbichana go to Chisumbanje right now izve so kuna vanhu vanoziva Chisumbanje iri padhuze nechecheche go there unoona kunzimbe kwairi kwakurimwa minda yakangotorwa vanhu vacho havana kana chavakatombopuwa benefit hapana nzara iri kutsika vanhu but ndo vanhu vanga vari busy number 1 kuswera vachinzi vari kunoswera vachisupporta this revolutionary party chii chavakawana in return nothing. Izvo minda yacho ringotorwa to hapana source of income. Munhu kana akatokurira kumusha akatokurira kurima atozoti ndo chaanojajaira kurima. Mombe vari kutochema kuti mombe hatisisina dzakarwa nezvirwere kare chachasara minda kwairimwa kotoni ise kotoni ikoko. Go there right now and unotarisa mafacts zviri paground asi nyaya yekunzi hanzi ingopfura neko tsvaga vhura GPS yako unoti checheche ubva wasvika pachecheche udanda pachisumbanje kana kuti ubva ungosecha ungonopinda chisumbanje usvika kuti ndoda kuendawo kuma green fuel ikoko kwakuitwa zve green fuel kurugadzirwa green fuel yacho kwekweya ikoko ndiye munotarisa kuti chii chiri kuitika. Hapana kana dollar vakapuwa and the funny thing wabva tora minda yacho yobva vangochepa ndichimwe kapisi kakasara kangochekwa hanzi anonzi makanara yakutopuwa vamwe iwo unotoona kuti apa ndo papari pamunda pangu pakachekwa vamwe vakatopuwa vamwe vakapuwa iwo hauna kana pako onzi mirira time. Imagine zodi because what they know now zoti madhara akacho angari ikoko vakatowana varidzi veminda chaichaiyo vakaiwana kubva kuhondo kuti vakapera kufa kwakasara vana saka ngosvika vachitora walk over. Iwo unozoti minda yamadziteteguru edu minda yamadzisekuru edu havasina basa nazvo because vanozoti generation yatakapedza nayo kuhondo kacho yaididi yacho yakapera kuenda kare kuchiweshe kune imwewo yatosanganwa nayo zodi zoita sei zvine nharo but you know what inini hangu nangofarira kuti tinenge tichiri nemukana wekuzvitaura panapa so that imimiwo zvinenge zvakwamuri nyaya dzacho at least kana tinenge tauya tikataurirana nemi nguva iripo kudai so munozoziva zvekuzoita isusu chete kungokudzai nyaya chete. I still remember vanhu vakawanda pane umwe akatombonifundira kuzotaura nyaya muda kuzoita sei nazvo kasi like isusu tete tatorwa redu basi bhosi tikasatokuudzai futi dzimwe dzacho tazodzidzisa but tatokuudza at least tiri kutoita communication nemi tichikuonesa kuti izvo zvadai so hanzi kwadai so chakati chaitika chakati hachina kuitika chakati charongwa iko zvino zvimangwana vari kuda kuita zvakadai so zvichitoenda zvakadaro imimi zve munozoitawo ndi munozoziva cause munogara muri informed. Saka vazhinji musazotibvunze kuti saka revolution muda kuzoona kana kuti munotarisira kuti ndasumuka panapa inini ndapinda ndakundochinjana zvibhakera nevanhu come on site ngori panapa tichikuonesai zvichitoenda zvakadaro kusvika zvamunenge maronga zvacho kusvika imimi ana nhingi mapo ipapo tinenge tichingotaura futi tichingoonesana takadaro but without wasting much of your time reZimbabwe ndoda ngozivisa vanhu vese vari muSouth Africa kana doregisterwa kambani vovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit passport yako yona iyoyo inotoita zvese but kuti zviite unofanira kubata education research yana mukoma Owen ndo vanokwanisa kukuregistera saka vabate vafonere nhamba dzavo ndatokisirai pascreen without wasting much of your time garai mataurana nana Owen education research vakupedzerei masports ndo shasha pakuita zvinhu izvozvi.